ndapinda mukicheni uya panapa kurumbidza tinganonetse vanavo. Ndapinda mukicheni nyama ndatora kaunda nyama ndadi ndakasvika mukicheni ndakabata izvi handidi futi anodi ndirambidza nokuti bhaibheri randinoverenga rinoti mazamu ake ngaakufadze always chirungu chinoreva pese pawasangana nawo. Ndakasangana nawo mubathroom nawo, ndakasangana nawo mupantry nawo. Ndinoda aramba akapfava zvaakaita izvi. Kana wabatwa Lorraine batika akona kuwandisa natural resources angu. Ndakada kuenda kusho kunze dzikama. Murume mukuru enda kune vamwe. Zvino vamwe varume vanobva vanya kunzi enda kune vamwe vari kudhindirwa passport. Next week akaenda mukadzi akuya kuoffice. Pastor kubva Easter Friday ana modzoka. First question ndeyekuti asati aenda waita nezvei. Wazvinzwe? Batika. Bata munhu. Kana shanetsa rume batai munhu. Batai munhu. But hapana. Ende hazvizi zvinhu zvokuti anoti ndapererwa neorder ndoda kumbonohodha kuSouth Africa. Zviripo nariniwo. Narini. Tinazvo. Batika uripo. Batika uripo. Batika uripo.